waishuwira sizvakaramba zvatawana mukana wakadai. Raise a glass to the sky, it's a celebration. Pembera, ona tasvika, ona tasvika, ona tasvika, ona tako, yeah, ona tasvika, ona tasvika. Hello viewers, makadiko ikoko kwamuri kutibata kumatsima nenyika. Tinokuchingamidzai zvekare pano paPahasha TV on yet another program inonziyo kunobviwa ndokure. And on this episode we feature one of the best top designers muno muZimbabwe vanonzivo Rose Vambi vanozikana kunzi Ashava. Ngatirambe tichiona zvizere paprogram ineyi tichitenderera mushop yavo vachititaurira history yavo kuti ikoko kwaimbobviwa kure zvaimbenge zvakamira sei. Since 2015 nobody has overtaken me, so I'm actually due to put other 2 seals here for 2024. Thank you so much. This here, TNS, so even when you are picking it, you're not going to go back. Even if you stand up and move here, you stand up and mashika because in I did take a in the D600. I change, I just said, go on to change the cheese on floor. It means I got shortcut. Thank you so much for your support. Business is not as easy as people think. You get different customers with different attitudes, and some people will be actually trying to tell you what to do in your business. For example, you see what I'm wearing. Someone will come and say, "Hey, apa makazoita collar yakadai," cannot. "Hey, apa makaisa black button." Then you end up answering in a very diplomatic manner and say, "No, this is my design. If you want to design something from this, I can make you your design." So sometimes do you have people or designers who copy your designs? Almost every day they try and copy my designs, but ndinozovakundira pekuti how I use original material. Like you, as you can see, this is Indonesian fabric. This is not a cheap fabric. So iwo vanozopesera washandisa machira emanga. But it's something that happens almost every day. I've even seen some people that will look like the way I'll be looking the day before. Unaona, the 2-3 days time, someone is looking exactly the way you were dressed. So it's something that happens every day, but I'm not worried because I know my secret of my business. So I actually want to encourage other Zimbabwean women in business or other people in business. Kukura in business does not mean washandi unongo surrender everything. You have to receive your customers. You have to listen to your customers' needs and wants, because ukangoti meno zita rangu raita meno ikoko watoirasa in business. That's why mchizoona mwana kuti raise, but ozongona kuti munhu yakazongonyura nekuti iwe ndiwe wakafighta uchigadzira zita uchiita business ukaita come up with the business rakura, you are no longer servicing this business. Saka ma customers havazvifarire, they run away. Nditori nemamwe ma customers anotofona kuti are you there, Rose, are you there, Ashava, are you there, for them to come and buy. Inini ndakakurira kumusha kwaMurewa, ndakazvarwa 1974. Ndiri kwaMurewa kudaro. I think you know kuti history yenyika yedu kuti 74 to 78 pakaitika hondo. Paitika hondo kudaro, inini sekamwana kakanga kari kumusha, nguva yehondo kwakatambudzikwa zvakanyanya, urombo hwakanga hwakanyanyisa. Saka inini ndakanga ndine kahembe kangu. Saka kahembe aka kakasvika pakusakara. Ndichinetseka kuti kahembe aka, saka ndikasakawacha ndikasakamirira kuti kaome. Ndingapfekei ndichifamba, pamwe ndiri kumombe, pamwe musiwo yehondo yakatidzikirei tiri kuendawo kumunda. Saka zvaindinetsa kuti sei ndichigara ndakapfeka hembe imwe chete.
So ndinodaira kuti tofunga na mai wangu na tete waigara wachitaura kuti kamwana kedu kamuzukuru kedu ndiri dangwe mumusha medu, ndiri muzukuru mukuru zvakare. Saka ndiri mwana uyo ndofunga aitariswa nemunhu wese kuti but tomubatsira sei since ari mwana mukuru. Saka tete wangu vaiva house girl kuMandara uko, vaizopota vachiuya vachitiona vakawana mukana votisiyira mbatya. Pakutisiyira mbatya ipo paya ndaitambudzika stere kumwoyo mangu kuti ndichazopfekawo hembe idzi rini. So it's something chakaramba chichindibata kuti vamwe vangu vanochinja. Inini ndakakura pamusha pedu pekuti takatiri pakati pewapfumi, kwekuti kwana parenyatwa ana zhanda wemabhazi ana shiri yekutanga, then kwakanonhuwa kwaiva nevanhu baba wavo vaidhiraivha mabhazi. Saka vakanga vachichinja hembe. Saka zvinhu zvandaiona shunguo dzichingondibata kuti kwainini handingochinjawo mbatya ndakadii. So one day ndakangotora rimwe blouse randaendapuwa naatete wangu, ndobva ndaenda naro kuMombe. Ndichizvibvunza ndiri kuMombe ikoko kuti vakomana ndoripfeka sei kuti rikwane. Ndobva ndangoita pfungwa dzakangoyama ndiri kuti ko ndikarara pamusoro peblouse iri, ndikamaka apa nepapa netsito, ndosona nemunzwa, hazvibude here? Ndobva ndatoita sekudaro semafungira ndaita. Minzwa iye bva yatobata, bva yatova tucking yandakaita mumasaidi. Mwoyo wangu wakafara. Ndingati ndo hembe yangu yandakatanga kusona muupenyu, yekutaka nemunzwa, ndichibva ndapfeka, ndichibva ndanzwa kufara. Ndokubva ndazotanga kuchienda kuchikoro. Soon after independence, taisanganiswa vana nevanhu vakuru. Saka kune vakanga vauyawo nedzimwewo mbatya kumusha ikokuko, wataidzidza nawo, ataiti amunoti nanhasi ma-ex-combatants. Kumusha kwedu kwanga kuine vakati wandei vatakadzidza nawo kuchitowa 1 primary school. So vanhu vaiva vakauya nedzimwe hembe, ndofunga dzavakanga vakupuwa wakudzoka kumusha. Ndakapuwa futi hembe hombe. Ndobva ndazvibvunza kuti saka ndichakwana seiko hembe idzi. Ndobva ndangoona kuti skiri rangu riyereminzwa ndokutoti ndinzi ndakachinja mbatya. Kusona kwangu hakusi kwekuti kwekosi kana kuti kwecalling. Ndakafoswa nenhamo. Ndiri mwana akakura achitambudzika. Zviya zvokuti ndaionawo vamwe vana ndoshuwira kuti dai ndaita somwewo mwana. Grade 2 kumusha kwedu ikoko, takasvika patakanziwo takuita dressmaking kana kuti home economics. Ndobva ndaiswa muclass yakanzi ichanga iriyo ichanga ichitawo zvekusona. So mistress wedu had this passion in her, kuti dai vana vagona kungosonawo, because ivo manje how should force us kuti tiite zvavari kuita. Waibva wasona hembe yavo, wobva watopedza, wobva watopfeka kuti tione kuti tiite shungu. Wainzi Miss Mashowa. Saka wakabva watanga kusona Miss Mashowa, bva watopfeka wachitiratidza kuti takatanga kusoneswa yainzi handkerchief. Saka handkerchief is 4 corner like this. Saka tainzi one side unodzidza imwe stitch, the other side nemaoko kwete nemushini. Saka waiti ukati back stitch, tucking, slip hemming nehemming. Saka inini ndakazviita zvinhu izvozvo so fast semunhu akanga agara aine shungu. Ndiri munhu wokuti pandakaratidzwa kuti iyi inonzi tsono, inopinzwa shinda, paunosona so watobatanidza zvinhu, ndakanzwa kufara kuti wo, saka handichashandisa minzwa. Ndokuchitanga kudi kuona kuti saka inini ndinotosona kaini, nekuti taimakisa ukati sone vainomakirwa. Ndobva ndatoona kuti saka ndinosona, saka ndichapota ndichizosona muupenyu hwangu. From there ndingatiwo ndakazoya kuHarare. Tauya kuHarare, kudhara waiti ukabva kumusha waidzokorora grade yangu uri. So ndakasvikodzokorodzeswa grade 4.
ndobva ndasvikosanganawo neclass futi yandakanzi ndinosona pahome economics tainzi vamwe vanoenda kuwoodwork, vamwe vanoenda kudressmaking, vamwe vanoenda kubaking, vaiti kukari kudhara. So inini ndakapinzwa futi muklasi ine zvekusona, so ndakazvifarira ndikati zvandapinzwa muklasi iyi apa ndakuchizonatsotarisa. Vabereki vangu vaiti baba vaigara kuno kuHarare, amai vaigara kumusha. Saka nenyaya yekuti upenyu hwanga hwakaoma, baba vaiuya here and there. Saka patakazounzwawo kuno kuHarare, ndiri munhu yakafara stereki kuti saka pamwe takodyawo zvinonaka, pamwe upenyu hwachinja. Handina kuziva kuti baba vangu zvaitovaremera. Tiri 6 mumba medu, so ndakaona kuti kanhamo kaye kachiripo, hakana kunyanya kupera. So ndakafoswa futi pakuita dressmaking iyaye, kuti machira aya ataitiswa takatanga kusoneswa pillowcase. Nekuona zvakanga zvichiita mistress wangu, ndakasonera pillowcase ikapera nemaoko. Yapera ndakazofunga kuti no, I don't need a pillowcase. Ndinoidii pillowcase inini. Ndakati ndamakirwa zvapera, ndakanobvarura pillowcase. Ndobva ndaita blouse raingovhara panapa. Ndakangotozwa kuti ndikabvarura pillowcase ndikadai panapa ndinokwana. Ndakwana pillowcase ndotoisa tamboka pane chiflap chepamusoro. Ndobva ndatoona ndaita blouse. Ndobva ndati saka ndakutogona kuzvisonera mbatya. So pakazoita nguva yekuti ana baba munini vaipota vachiuya vachitiona, vaiziva kuti baba vanoremerwa nemhuri, tanga takawanda. Saka taiti vanaomba mama yangu 6, kozouya vamwe baba munini, kouyawo vana wokumusha kwamai. Unongoziva culture yedu, unobhalansisa kumukadzi nekumurume. So takawanda pamba pedu, taigara tiri vana about 11. Saka baba wangu chavaikwanisa kuti tadya, tabhadharirwa fees, zvembatya was luxury. So ndakabva ndachiti anongouya kuzotiona, handi munoziva zvaita ana baba kare. Nanhasi I think we still do it. Kuti ukavhixta pamba pane vana, unongosiyawo kana $1 kana $2. Kudhara kwaisiwa kana 20 cents kana 10 cents. So ndaizoti ndikangosirwa kana 20 cents, chinhu chandaitanga kufunga kumhanya kwamachipisa kunonzi kwamangosho. Yaiwa hardware yoti paside pacho paiwa nemachira and some groceries. So ndaingoti angouya chete kuzondiona, ndaimhanya kwamangosho ndotenga jira, ndotanga kutosona. Inini after school handina kuita course yekusona. Ndakanoita yainzi full secretarial course neNhamburiko College. Then ndobva ndawana basa kuOld Mutual. Ndiri kuOld Mutual ikoko kwakasvika time yekuti I could not match others mapfekera avo. Then I remembered kuti pati ndosona kaini. So ndakatanga kuti pandinenge ndawana mari yangu kuti ndichinjewo everyday zvaiitawo vamwe vandaisenza nawo. Ndaiti ndikangotambira ndonotenga machira angu, ndotanga kuzvisonera. So mukuzvisonera muyo vanhu vaitozoti nditi tisonerewo. Then I got married. My ex-husband akatanga kunditi there is no need for you to continue working. Ndikati why? Because ipapo ndakazenge ndachinja basa ndakuita macomputers. So the field was full of men. So he felt so jealous zviya zvokuti akanditi handichada kuti uende kubasa because my friends angu anga ari chirume. So what he did is akabva angoti kana uri kuda zvepanapa wotoregera basa. I had no choice. Semunhu anga anonokowo zvakare futi kuroorwa, ndakaregera basa. But ndakazoona kuti murume uyu anga akundishusha, akunditi bhodhoro remafuta rinofanira kupedza mwedzi, yeti taisa mabhodhoro 2 lita 4-5 per month ndichisenzawo. But akutanga ndobva ndaona kuti munhu yakutoda kutondidzikisira, akuda kutondivhiringa upenyu hwangu. So this other day akatosvika mafuta apera, akandishaudha akanditi ya wasteful, uri kundiudza kuti hambuna mafuta, uri kundiudza kuti uda kurukwa musoro, kuti uda kuenda kupi. Ndikati but look, wakandiona ndichigara ndakarukwa musoro. So ndakabva ndongoona kuti nyaya yacho iyi handisi kuzoihwina.
ndobva ndafunga ndega ndikati but what can I do now, ndichararama sei? Ndakaita 3 days ndisingadye kana kumwa mvura, ndakarara ndichizvibvunza kuti naye Mwari matindidii? Kwedu kwamurewa tinoti Mwari nemudzimu. Ndikati naye mudzimu yangu matindidii? Shuwa nditambure munhu akanga ane upenyu hwake, muda kuti ndidii murume uyu zvaakutonditi haachatoda kana kuti ndidye kana chinhu zvine mafuta? Ndikati no, hazviiti. So I remembered, ndiri kufunga kuti I remembered kuti ndandine machira angu pakanga pakuvharwa David Whitehead. Ndaiita basa rekutenderera mutauni, ndiri munhu akangogara achida zvima-African prince, machira aitwa neDavid Whitehead munoma ayaya. So ndakabva ndaremember kuti ndine machira angu andaingopaila ndichiti ndichazoasona something nemaoko, let me see kuti aripo here. Ndobva ndatoona nditori ne more than 10 pieces dzemachira, different colors. Ndikati now ndakuzorarama nemachira aya, I'm going to make my own outfit. Then ndasona outfit yangu, I'm going to see kuti vanhu vachakomenta sei. So ndasona outfit iyayo nemaoko nekuti ndasanda nemushini. Ndakabva ndafungoti ndaigara muBraeside, ndikati let me take a walk, ndimbofamba zvangu ndiende kumashops ndimboona kuti vanhu vachandiona sei. Plus inini ndakanga ndagara ndiri munhu aingonetseka kuti sei nyika inei isina munhu anonatsoita African attire full time. I used to watch certain programs pa-TV. Tichiuyawo kuHarare pane program yaitwa pa-TV yainzi Yutna or Utna something, yaibuditsa cultures and traditions of different countries in Africa and or in Asia. So ndaingoti kwa isusu hatibudose. So pandakaona that opportunity yekuti rega ndiende nehembe ndione kuti vanhu vachanditi kudi, munoziva zvakaita kunge shura. Munhu wese andakasangana naye muroad akanditi you look good, you look nice, hii munoitirwa nani, hii mazodini. Ndichingosvika paBraeside shops, Braeside shops yakabatana neRoman Catholic. Ndakabva ndadhuma nawo nemadzimai aibuda eRoma kuchina, wachibva wanditi namai honai mwana uyo, mamona mukadzi uyo, mamona mwana uyo nai enda akachena. So zvakabva zvandisimudzira, ndikati maita yenyana mami, maita yenyana mami, ndo basa rangu, ndo zvandinoita. There and there ndakabva ndatoti ndo zvandinoita. Handina kuda kufunga kuti ndichazozvitanga sei kana kuti zvichafamba sei, ndakangoti ndo basa rangu. So ana mai vaye vakabva kuti saka iyo hembe yakapfeka iyi inoita mari. Ndine shamwari yangu yakambondigira hembe yakada kudai kubva kuZambia, yakandiitira $60. Ndobva ndati inini ndinoita 65 nenyaya yekuti ndinoisa lining mukati. Saka lining iya nekusona kwandaita apo handitoziva kuti zvaibvawo kupi. Mai vaibva vatoti ndoda 2 vatondipa mari. Shamwari yavo yavanoita nayo competition, ini I didn't know kuti vanotorarama ine competition. Vayatondi ndinodawo. Zvatonzi nevamwe mai vavanoti mai mukuru wepasection. Vatoti mai vaye kotadii kubva tangoitirwa iri uniform yesection, since very soon tiri kuita macompetitions. Zvikanzi saka unogona here kutotitira ari mauniform? Ndikati hongu ana mama ndinogona. Zvikanzi unogara kupi? Ndobva ndavapa address. Kamari kaya kandapiwa kaya kedeposit nana mai vaye ndakabva ndapfuurira kupinda hangu muBraeside, mandaenda maok muBraeside shops. Ndakutanga kutenga mafuta angu, ndakutenga, ndinofarira Sterek majarini. Saka ndakabva ndatenga 2 kg yangu yebuttercup, ndobva ndatenga other things zvandainatsoziva kuti ndiri kunidha mumba. Ndobva ndaenda, ana mai vaenda vatoenda tatoexchange mafone numbers everything. Ndapinda mumba ndakagara ndikati ndikati saka panapa ndichazvifambisa sei. Ndobva ndafunga kuti ndine mumwe mukadzi andakambenge ndaona aisona zvinhu zviye zvawanda nemaoko zvazvisazopere netime yavaida vanavo. As I was walking back ndakufunga kuti nditsvage mumwe mukadzi andakambenge ndaona achitanga anoita. She was a Zambian lady. That Zambian lady akabva anditi nditori nezvinhu zvandiri kuda kuti zviitwe.
zvandinoda kuti zviitwe zvinhu izvi asi handina mushini nemari. Do you know mukadzi uyu akabva handiti let's work together for that order. Ndakabva ndasenza nemukadzi uyaya order yaibva taita bva zvafamba, ndobva ndatogadzira zita rangu, ndagadzira zita rangu, maorders akuya pamba pangu pakutoita like busy nevanhu vayakuya vachiitisa maorders. Uyu bva ndafunga futi ndikati let me go and tell my friends kwandaisenza kwese kwandakasenza, vandaenda kuOld Mutual, vandaenda kuMicrosoftware, vandaenda kuNetcom Systems, all the organizations dzandaidhila nadzo nedzimwe dzandakasenza nadzo ndichizvimarketa ndichiti I'm now doing African wear. Ndakawana support isingaite. All my bosses vandakasenza navo ndakatanga kuvaconvince kuti aiwa tengereiwo madzimai enyu, this is now the in thing kwakupfekwa African. Madzimai aya akabva atangawo kutengerwa nevarume vavo. So murume wangu akazotanga kuti pamba pangu pakunyanya mavhiri emotikari akanga aine this thing in him. Chechi inozva zvinhu zvakudhara zvezvo zveshanje dzakabuda mufashoni dzedze kuti hanzi mavhiri awanda. Zvaitaurwa zviya zvekunzi ana baba vedu vaigona kunzi vana mai vedu vainzi bhutsu ndeyani, ndiye mufudzi wemombe kana kuti ndeyani. So murume wangu akanga aine that thing chekudhara cheche nzi pana pari kuwanda mavhiri emota. Hey, who are these people? So taita kutogara tichingotukana nenyaya yacho. Ndobva ndaona kuti no, apa hazvichatoite. There are two things. I have to choose one thing. Either marriage yacho or ndochoose basa rangu ndirarame. So I made a decision. Ndikati look, my friend, you choose what you want. Kana uchida ini wondida nebasa rangu. Wakandiregedzesa basa rangu randakanga ndinaro, randairarama zvakanaka ndichidya zvandoda. Iko zvinezvi basa rangu rakura randiri kuita nemaoko. I'm always here paveranda pako ndichisona kutaura kuti I'm the mother here. Saka chandakutadzira apa chi murume ya akapopota akapenga akadi. Ndikati I think kana imba yacho ichipera ngaipere. For the first time in my life ndakagumbuka zvakapfuurira to the extent yekuti ndakabudisa dollar ndikati sheren rakaexpire. Here is your sheren, it's now $1. Kana zvichipera ngazvipere. Akafunga kuti ndiri kunyeba. 3 days later ndakapinda mutown ndobva ndatanga kufamba nemabuildings ndichitsvaga pekuti ndosenzera papi, ndororamira papi. Then I just got into this building yakanzi Pollack House. That was the building yanga yakazara matailors. Ndobva ndangosvika ndikati asikana ini ndotosonawo, ndiri kudawo pekusonera. Vakanditambira nemaoko mairi madzimai wayo, vakanditi aiwa here is your corner, chionaiwo zvokuita. But madzimai haana kuziva kuti mushini wandandinawo wanga usingashandi. Anina handina kuziva kuti mushini wandinawo wanga wakafa. So mushini wangu wagadziriswa wakadzi vaibva wandipa umwe mushini wavo. Takutoita like semhuri vachindisapota tichishanda nemadzimai aya. Madzimai aya akasvika pakunditi Asha, shungu yenyu ndeyei? Ndiye kuti ndinoda kuzova neshop. Vakatanga kundisapota ndichingosona, ndichiunganidza, ndaisona, ndichiunganidza, ndaisa mumamonaki. So why are you doing that? Ndikati ndine shungu yekuzoendawo kuno exhibita. So what do you mean kuti kuno exhibita? Ndikati kune trade fair, kune agriculture show, kune inonzi travel expo. Saka ndine shungu yekuzowanikwawo ndiri ipapo. Swanzi wow. Ndikati shuwa the next month yacho yakatera kwanga kuine trade fair. Ndakaenda ku trade fair. Zvese zvanandinazvo zvakatengwa zvikapera. Ndokubva ndadzoka ndobva ndatenga mamwe machira bva ndaunganidza.
The other months later kwakauya agricultural show. Ndakabva ndaenda ndikatanga kuonekwa. Ndobva ndatopedza ndakutoonekwa nezvikoro chaizvo. Kusvikira ndakanga ndakuitira mauniform St Ignatius. Ndakuitawo mauniforms eChurchill. Ndakuitawo mauniforms eMurewa Mission. So ipapo ndakabva ndatoti andichadzokera kumashure. So ndakabva ndaprepare the next month kwakanga kwakuya inonzi Travel Expo yakunzi mazuva ano Sanganai. Ndakaendawo kuSanganai. Ndasvika kuSanganai ndobva ndaonekwa navanonzi vaKarikoga Kaseke. VaKarikoga Kaseke vakasvikonditi ko ndiani kwanoita izvi? Ndikati ndini. Zvikanzi iwewe chaiye? Ndikati hongu. Zvikanzi wakazvidzidzira kupi? Ndikati kuchikoro kwataingodzidza plus it's something chakagara chingoriwo mandiri. Zvikanzi saka ukaita ndikakuti ita mashets andinokwana ungatoaita? Ndikati hongu. Zvikanzi uye nemashets musi wechipiri next week 4 akasiyana. Zvechokwadi ndakaitawo mashets. Ndobva ndaenda ndobva ndanovaratidza. He was so impressed with my work. Vakataura vakati you're finishing. Your way of making clothes, I really like it. Handisati ndamboona munhu anosona mbatya zviri so neat zvandifadza. Zvikanzi ndakutokupa order tourism industry yese. I want to say ndopa ndakaita breakthrough. Ndakapuwa 185 mashirts order. Ndikapuwa about 120 outfits for ladies. Ndakanga ndisina account, company account, kana kungoti bank account chaiyo. He assisted me to have a bank account. I remember very well kuti he assigned a accountant wao ainzi Wamunyoro. Zvikanzi go with this young girl ku CBZ munovhura account. Womoaudza kuCBZ kuti tiri kutoisa order kuti aone kutenga machira, aone kuita order yatamupa. Zveshuwa ndakavhurirwawo account, ndikatanga kuita maorders, ndikadeliverwo in time. He was so impressed nekudeliver kwangu nenguva. From there handina kudzokera kumashure up to today. So ndaenda kuma exhibitions, ndakatanga kusangana kuona kuti vanhu vanotenga zvinhu zvangu kunyanya. I'll say VIP people. I'm talking of senior bankers, I'm talking of ministers, I'm talking of even presidents of other countries vanouya patai exhibit. Ndobva ndati how can I also make these my customers happy? Ndakaenda kuZANU-PF headquarters ndikanoti how do I get regalia of ZANU-PF? Ndobva ndatora ndati aiwa machira aya akazara, mamwe ndaitopuwawo mahara, mamwe ndaitenga. So vainditokatenga akadai mamwe tinokupawo. So ndakatanga kuexhibita regalia including ma-African shirts amuri kuona and everything else. So zita rangu nebusiness rangu rakabva razonyanya kukura pakutengesa regalia. Ndakatanga kuatenda even congress. So ndatanga inini kuchiatenda ma-congress avanoti ma-conferences. Ndini ndaita queue kudai yema-ministers, ma-members of parliament ese. Pandaiwa ndiri paita queue. Ndobva ndatoona kuti ko iri gap iri ndakatoriona kaende ndiri kutorarama nalo. So vamwe vanhu vese vakuita African attire oro vakuita regalia vese, I'm the pioneer in Zimbabwe wokusona regalia ndichidisplaya mushop vanhu vachiuya vachitenga. That's why if you notice even today most of my customers inini VIP because of regalia yandotengesa, and nanhasi ndotengesa even national attire. I'm one of the people wokuti ndakafara zvokuti kuti Zimbabwe taane mucheka wedu. Chinhu chandaitoshuwirawo kuti dai Zimbabwe
taidentifyika kwese kwatinoenda. Nebasa rangu iri ndakawaita an opportunity yekumbodenzwa in other countries to exhibit their national or I would say their agricultural shows dzenyika dzavo, their international expos. I've been to Indonesia, in Africa, and I will say almost every country I've been there. Saka chaizondinetsa ndechekuti how can I be identified as a Zimbabwean? So chinhu chakandifadza zvekuti taane jira redu, and if you ameno kana maita follow up kuti inini I'm one of those people wakato modeler and one of the chosen designers akakwirawo pastage nejira iri achisapota kuti pfungwa yaiswa mukati yakanakisa zvikuru. Chekutanga, especially about gender violence, ini ndinoda kuti dai vanhu vagonawo kushandisa zvandakashandisa, kuti ndakagadzika murume wangu apa ndikati honaika baba mwana, inini upenyu hwamakuda kuti ndirarame handihugone, handizvo zvamakandiona ndiri. Ndinoshuwira kuti dai vanhu vechikadzi vagona kuzvininipisa sezvandakaita, moonesana nemumwe wako, kana zvaramba hazvifanire kusvika pakuti dai izvozvo pamwe ndisina rimwe ziso kana kuti mazino ese andiri mawende. Ndakagona kuzvininipisa ndikazviisa pasi pemurume uyo nekuti akanga andiroora. So madzimai dai vagona 1 kuzvidzikisira, kuzvininipisa, wotaura nemumwe wako, zvikuru sei kana anga akuroora, it means anga akuremekedzawo. Then kana zvaramba, madzimai ese ndoda kuvakurudzira kuti hazvinei kuti une mari here, hazvinei kuti hauna here, mbatya chaidzo dzauinadzo muwardrobe unongonotengesawo waniwana pekutangira, wakutohodhawo nzungu. So hazvinei kuti uri kumusha, hazvinei kuti uri kutaundi, hazvinei kuti uri papi. Munhu dzidza kuti ndorarama sei, kuwacha chaiko mbatya mudzimba dzevanhu, uchikorobha dzimba dzevanhu, kwete chihure, kwete kuenda uchinoumburudzana nevana vadiki. Unoona mukadzi wezera rangu rineri, I'm above 50 now, ndoumburudzana chokwadi nemwana ane 22 years, hamunyare here naye amai, kochiko chakupindai hunhu hwedu. Chimwe chezvinhu chinondibata zvakanyanya kuti vana vadiki vakudanana nevanhu vakuru, ivo vanhu vakuru vachidana nevana vadiki. Chirudzii, hatizviremekedzei. Nyama yedu inokosha madzimai, ngatinyare. Shuwa here kunzi momzi ndoiziva, munozikanwa chiiko? Inzara here? Ko kana iri nzara maoko hamuna here? Hatishandei madzimai tirarame, mabasa akawandisa ekuita. Kana kutsvaira chaimo muno mutaundi, munotsvaira mashopu evanhu wachikupa chouwiri uchitowana kuraramisa mhuri. Kune avo vose vari kuona mbatya dzangu, ndinowanikwa pa 60 Speak Avenue, Corner Speak na First Street, opposite Base Stores. Then kune vese vanoda kunatsoona mamwe emaproducts angu, ndine Facebook page yakanzi Ashawa Designs. Then even on my own personal page yakanzi Rose Vambe, ndinowanika zvakare even pa Instagram. Then kune avo vose vanoda mbatya dzangu dzavanenge vaona, ndinotumira neDHL. Ndichiri kuita zvokuti ndinoda kuti zita rangu risasvibe, ndinonatsopfeka ndotanga ndaratidza munhu, ndoratidza video ndichirongedza zvinhu zvemunhu kuti agoona kuti chinhu chandamuratidza ndicho chaareceive. Nekuti ndakanzwa kuti izvo zvenyu zvemazuva ano izvi vamwe vari kuzopedzisira vareceiva chinhu chisiricho chaakahodha. Saka ini ndinobva ndabvira pakuita video, munhu achiratidza nemacolors acho, ndomupfekera chinhu chake ndosila neona kuti chinhu changu chatakurwa sei, ndomeka sure kuti chasvika kwachiri kuenda. So far I only have this shop for one reason. Our economy hasn't been all that stable. I've noticed kuti kune vanhu vakawandisa vari kunyura nenyaya yekuda kunzi Ashawa wane mashopu 4, Ashawa wane mashopu 5. I will not give names, but I'm 24 years in this business. Ndichiona kuti vamwe vanhu vanonyurira papi.
vanonyurira pakuda kukura zvakanyanya kunze achava neshop kuVic Falls, achava neshop kuairport, but my expenses shop yekuairport akafana nemaexpenses shop yepano akafana nemashop. Saka inini ndakazocalculatawo ndikaonawo from history yemabusiness aiwa munyika muno. We only used to have one barbers, but people used to come all the way from Mutare, Vic Falls, and even name it, any city of this country, when wachiya barbers. So I copied from that. Sometimes it's not about having branches, but it's about you kuwanikwa panjimbo munungazi. I receive customers from all over the world. Vanenge vaina address yakanzi Ashawa Design 60 Speak Avenue. So sometimes I want actually to encourage other people. Even if ukanzi business riri kufire, having branches, having shops is not business. Zikanwa pauri and maintain. Business rangu from when I started, ndakatanga ndiri one man band. Then I ended up ndichita subcontract other tailors mandaishandira. Iko zvinezvi I employ full time. Vanhu vandotozati every day they come to work, vanogeza vachiti takuenda kubasa kwaashawa. Ndine 12 people vandodhila nawo every day. Inini, I think what has made me unique is I've never done zvinoita vamwe vanhu zvokuti nekuti business rakura vanotanga kuita fake fabric. Inini, I've maintained pure cotton African printed fabrics. I deal with original fabrics. Everyone who wants an African akauya munomu, my customers, they always tell me kuti tinoramba tichidzoka nenhau yekuti we have maintained quality of fabric. Then my designs, inini, I actually designed something first for myself and walk around kana chiri chevanhukadzi. Ndofamba ndonzwa kuti vanhu vanoti kudii, ndozochimanufacture chakawanda. I don't just design chinhu chekuti ini pachangu handipfeki. So most tailors and designers vanoita zvezvekungoti chero ndasona, chero ndaita a product. So all my products ari muno ukatarisisa or andinoita angu inini. If you, I don't know, kana waona futi even my motto. Inini, I've said, this fashion is for fashion for those that believe in their uniqueness. And I've also tried to convince my customers to dress the way you want to be addressed. You know, mapfekera aunoita nepauchafamba anofanira kutaura kwawabva kwaunoenda neupenyu hwako. So most of my designs are munomu ndinati ma decent designs. Chero chikawa chemwana chinofanira kuti mwana iye afile comfortable pane vamwe. You will never bump on a bum short here. You will never bump on a short skirt here. Those are my kind of designs. So that's why my business also rakanti kurei kunyanya. Kune vanhu vanoita maroro, VIP, vanhu vanoita ma functions, and also because of the demand of customers, ndakustoka ma traditional attires for marimba, mbira dance. Colleges, they come to me, especially my college of music, my college, I know did some teachers how to make how to be a teacher in music, how to be a teacher in traditional dance. They come to me. So it was all because I was out there marketing my products. So ndakuita futi traditional way. Then because of the way my shop is now looking, I'm almost like a mini souvenir center of Zimbabwe. Now you can find all the artifacts zvinoenderana neAfrican neZimbabwean culture. Unowana mabheseni edu echiwanhu, bute, mabasketi, ngoma chaidzo, mbira, and anything that you may think of really related to African ethnic wear. Unozviwana munomu.
So basa rangu iri nekukura kwaro, customers akatanga kuchiuya muno mushopu ndaapano apa. So I discovered kuti the request of customers dzimwe dzacho zvinhu zvekuti ndanga ndisina kumbobvira ndakazvifungidzira. Saka nenyaya yekuda kuchengetedzawo customers angu, I thought of trying to kuti iwe souvenir center because of these zvinhu zvandaibvunzwa customers. And also, as I grew up in my business, ndakaona zvinhu zvakawanda zvaibvunzwa customers kuti ndinotofanira kuti ndizviite wazviwane pano, nekuti ndaizombopedzisira ndakutanga kuchimhanya kotsvaga zvimwe zvinhu. Saka iko zvinezvi ukauya munomu unowana kubvira jewelry yacho yekupfeka, whether uri murume or uri mukadzi, unoiwana mabhidzi unawana. Even for the youth ndakaita come up atinoti jumpsuits kana kuti kilots in African print, because we are now in summer. I actually realized that I can still make even umbrellas. So there are now umbrellas here, bucket hats, murara hats, zvinhu zvese zviri munomu zvinoenderana neAfrican theme yangu yandakatangidza. Hosho dzirimo futi, ngoma chaidzo dzirimo futi, bute chairo. So now nekukura kuri kuitawo business rangu ndakazoona kuti nezvimwe zvino request, because I'm like sort of CBD center. Ndakaona kuti even tourists chaiwo anopinda muno, vanoda lunch bags, vanoda money bags, vanoda cape chaiwo ari African print. So come to Ashawa Designs and you'll find almost everything. It's almost a one-stop shop as far as African ethnic wear is concerned. As I joined this business field, at first I used to think kuti hazvinakana nebasa rese ndezvevanhu vane mazikambani mahombe. I remember very well kuti ndine time yandakainvitwa neZimtrade wachita a workshop. Ndakangoti let me just go, but this is not for me. I've attended all the workshops dzinoenderana nema-SMEs. I'm also registered. I also pay my bills eZimura. So ndinoda kuencourage kuti ma-SMEs ngatisatyirei zvimwe zvinhu kure zvinotokukanganisa. For your own information, I was in Netherlands through Zimtrade. I was in Swaziland through Women Affairs. My SME are affiliated kune zvimwe zvinhu zvese zvinoitwa. Ma workshops ese andinoatenda anoitwa nema-ministries edu kana tinenge tine government, ndinongoencourage kuti dai waattenda. I'm now very confident. Handizeze any platform. I can sell to any president because handina chandichachka through trainings dzatinoitiswa nema-ministries, nema-organizations, nema-women groups. So ndinongoda kungoencourage kuti madzimai mukanzwa chinhu svikaiwo muone kuti zvinobatsira sei. My brother, I can walk in any platform and handina chandinofunduka because of all the workshops that Nita go through. It's been a long journey, but we made it this far. Bangwe vaishuira si zvakaramba, zvatawana mukana wakadai. Raise a glass to the sky, it's a celebration. Pembera, ona tashrika, ona tashrika, ona tashrika, ona tashrika, ona